Kwapisa kunze, kwapisa. Muzvinzwa Ungona breed. Hai inopisa masport. Ungona ungobo step on. Yes. Like akango Inini dzatikanzwa zve. Takanzwa kuti amwe Aye, ndinoona zvekuitika panapa kana zvekudai so. Aiwa Zimbabwe yavakwa. Mungona mukataza tapaplas. Ndopandakanyatsoona kuti parupedzo masport. Tap inzwai kana zita racho ndinozoona. VaNcube, zvatabvunza apa zvisiri izvo zvamakutaura. Tabvunza kuti koma Ai mukwana manje tichingobuda mari achitanga tikuda kuya kwaMurewa kunoku. Eh, mukatasa road yo pane moyo apa paside apa. Moyo iyoyo ka ah, ikapera mutaona. Aiwa Zimbabwe kunaka singatomboti ah president wagona basa. Zvavakataura ndozvavari kupromisa president. Aiwa ndo aiwa ngatiuchire president Mnangagwa maoko. Aiwa. Eh. Vakaenda musi wechiko? Handini, saka mukuona manje ndakati ndichitoenda kupi, kwaGutuku kumuchato kwandakaenda gore kwasisi vataita apa. Aiwa zve road yacho inoita machekecheke kuita manene. Aiwa president ofucha again. Tokuramba tichingoomberera, tapiwa kana nemota imwe chete. Ini ndikuenda zvakanzi uyai kustate house and I'm gonna go. Zvakanzi kwai zvakanzi 2030 ndee ndichiripo and ndikuda kuchinja nyika. Yatochinja amene zvamukuona imimi. Saka ndikuti chii, muona manje ka, mukanonoka manje kakuenda kumba une mavakiro akuita vanhu muZimbabwe. Aiwa, aiwa, vanhu vakuvaka, ende vanhu vakuvaka. Zimbabwe yachinja, takutoita ngati iri mumusha kwacho chaikoka kwakutoita ngati kutauni. Saka ee ndozvikutoitika, Zimbabwe yatochinja, Zimbabwe yatochinja, yanaka. Ah, basa kuda kubvunza mumakuhwa musata.